hazvina kumira mushe kuZimbabwe akusi kudyiwa rinopisa. Right, ndadzoka manje. Pane nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa. Vakomana vakava gore rineri hamene kuti rinopera zvakanaka rineri. Because vanhu vacho vari kutora zvekubvutana chaizvo. Mazuva adarikayo pane vhidhiyo rakambotenderedzwa raApostle Tremon Mparinga, Evangelist Tremon Mparinga, mazita acho anenge angoshandise tutu. Vaimbore speech vabhunya kuparidza painzi vana first so pane vhidhiyo ravaitaura vari kwana Patisani natinashe chikuzi vachitaura kuti zvodii, vachiparidza mharidzo yekuti munhu akangotumwa unotora dhongi naJesu akanzi ndokuudza kuti Ishe vari kurida. So ameno matauriro akazonoita, you know that man marevelations anongotaura akunoroverera marevelations. Inoudza kuti dhongi ro ringarowe kumwe kuIshe vatavanorida handiti. Saka akazonzanza ameno kana rakazodzoswa because hapana vhesi yakanzi rakadzoswa ameno zvanga rakunoitiswa ikoko chichi. Apostle TF Jongo ndobva vazobuda vachiresponda. Vakati Mparinga ndaona mazuva ake achahafurwa nekuti izvi hazviregerereke zvaaita izvi. It's a serious blasphemy. And majournalists angari kukondana vanofanira kugara vachitoziva kuti zvaitwa izvozvo mahwani, because hamungabude muchitaura zvinhu zvekuita sei, zvekuita blasphemy neshoko raMwari. I know these guys, I don't know kuti ivo, but pavaitaura nyaya yacho Apostle Jongo vanyatsoratidza kutaura akabatikana sokuti zvaita munhu vachitoti kokwana wakachiseka ngachiseke chiyori pasaidi mahwani. Ndomatauriro avaizviita vachitaura kuti anotora mahwani chacho, munhu anogona kutongotorwa mweya orati kukamurwa mweya akanyangarika akabva panyika nguva ichiripo. But nhasi uno ndiri kuuya nenyaya panapa yapindirwa nemumwe muprofita anozivikanwa ari muprofita wekuti akaprofita kuti ndaona nhingi wafa. Ipapo anozivikanwa kuti ikoko kuarea iyoyo hapotse. Ndaona kwaitika accident kutozova kuti nemo akabuda chiti ndaona kwaita kana mafloods zvizhinji zvisingataurike zvekuti zvizhinji zvaanotobuda chita kuti ndaona kwaitika chakati. Macelebrity yacho yekusouth Africa anotomuziva kuti this man akangori kana atouya akaprofita zvizhinji zvichitoitika. AKA chaiwo South Africa yakazofuwa akatomuprofita kuti AKA ngaandamatiro ndaona zvadhakwa. AKA wacho ndobva atobuda chipinduro aiwa kunochikidzira vanhu maniyo chichichi amendo zvakabuda chipinduro hatiti vanhu vanochikidzira vanhu chichi, and then boom sekuprofita zvavo zvakaitwa zvakazongoitikawo. Saka this man uyu anoitwa Prophet Obed Chafamukana here vanonzonzi melodic orazika, you know. Saka vazobudawo vari ku I don't know kuti chiprofita chichi, but vatotaura kana vatotaura so ndo marovera anotoita prophets kutongodaiso vapedza vabvapinda zvikanzi Muparinga will preach till grey hair. Vapedza zvavo Muparinga will preach till grey hair kusvika bvudzi rachena achiparidza. But uyo anzi manje mirai muone zvenyu anenge afa, inini ndiripo ndakatarisa anzi anenge aenda because airatidza kubatikana zvakanyanya. But this prophet arikubuda kuti aiwa uyo achaparidza kusvika achemberawo. Hatichaziva manje panapa kuti ari kunyatsonzwa Mwari ndopi, because this Apostle TF Jongo anobuda uchitoclaim kuti we are the only true church. Yedu ndoina Mwari chete. You know, most of the times ndogara ndichikweshena kuti waraiti mimi apostle kana muchiti mimi muri ndimi vega munhu waMwari ainangu andikwanise kuti ndizvipikise zvangu handiti, but inenge iri ongoriwo mubvunzo kuti kana mimi muchiti mimi ndimi vega munhu waMwari mimi, what more vanhu vari kuIndia, because mamugona kutaura chitauro chekuIndia kaimi asi mukuti makatumwa naMwari, but what more vanhu vari kuIndia, cheche yenyu haiko kuIndia kaimi, mungori padhuze paZimbabwe paSouth Africa. What more munhu ari kuHaiti kunyika inonzi Haiti, what more munhu ari kuTurkey, Indonesia, dzimwe nyika dziri kure kure, or Jamaica. Hakuna vanhu vese mahedheni iwayo, imimi mega neushoma hwenyu cheche yavo kana uiverenga vanhu vashoma zvisingaiti kufa ndovega vanhu vega vakatongodedzwa naMwari vavo. Iyo ndiye akangodedzwa chete apura, you know, because inini most of the times zvinondigara zvitontinetsa. Inini ndinotoona vanhu vakawanda mubhaibheri ukatona zvonzi ningazodai ningazonoparidza ningakadai, so aitota aparidza ka
zvaitono azobatwa musoro akutoitawo achienda akadaro. Saka kana iye ari kuti we are the only true church, vanhu vakada kutira kutonzwisisa kuti iye wacho anenge akabva nekupi, akaodhinaona akanomubatawo musoro ndiani, because ndo mascriptures acho zvaanotaura ameno Bible. But these guys ameno vanotanga vane the way yavanonzwisisa zvinhu zvacho vega. And at the end of the day vanoona kuti aiwa iwo wanzikomenderei uchidaro nyaya dzacho iyo unopedzera wakutodzikirira wakutovhundidzirwa nyaya idzo dzazibatwe hadzitaurwe, we are the only true church. Anyway, ndangoni ndingodarika nepapo ndichingoda kuti tingobalansa nyaya vaobeti chafa mukanhere vari kuti Mparinga will preach till grey hair. Ndo nyaya iri panapa mamiriro yakaita. Vari kunzi vachaparidza kusvika vafa, asi uku vari kunzi vachahafurwa mazuva ekurarama. Hanzi mberei mutoona zvenyu. Watch the space. Ndo mashoko akataurwa naApostle TF Chirungu achiti watch the space. Vaobeti chafa mukanhere ameno kana kuti vanga vatowacha the space yacho kudhara, pasinzi vari munhu kuti vanoona zviri mberi, pamwe vatoona space yacho kudhara vakati hakuna zvakadaro anoparidza kusvika bvudzi rachena. Amen. Munoona sei nyaya guys, irangoti ndingodarika nepanapa. Idzi nyaya dzakaita sedzidzi hadzisi nyaya dzekuti ndonyanyisa kuzifambira kufield guys, nyaya yekuti ndinonyanya kutambira kufield, but zvangondibata so because inini ndiri one of vanhu vanoita se vanonyanya kutera maprophecies anenge achitaura navatichafa mukanhaira kuitira kuti kazhinji pezvinhu zvakuzoitika paipai zvinoita kuti saka prophecy yakaitika because zvinhu zvinongondishamisa so kuti most of the time zvinongona kuti vakarowa prophecy inodati nhasi prophet zvakati ubva usino zvinhu zvezve zvakaitika and iwo wakatobuda uchitotaura kuti ndaona vaprofita zvakati mazviona here guys, ubva uno zvinhu zvacho zvatoitika. Saka that's why ndo zvaingoita kuti ndiite ndingobva ndauya kunyaya, but most of the times Moses nyaya dzandinonyanyisa kubata in Moses nyaya dzandinonyanyisa kutambira nyaya dzichadzichadzo kufield chako kuterritory kwangu munonyanyisa kuziva. But apa ndangoti sinzi dzaiswa yataurwa nyaya nemuprofita one wandinoita wandonyanya kutera ndichiona zvaanenge achiita, rekedza ndiuye panapa naye ndimboshare. Munoionawo sei nyaya guys? Tell me what you think in the comment section. Do you think Apostle TF Chiwenga ndovega the true church here? Do you think kuti Mparinga achakasika kubufa here? Or do you think kuti Obeti chafa mukanhairi zvataura vaobeti chafa mukanhairi ndo zvichaitika chaizvo? What do you think? Tell me in the comment section. Ndakamirira ende nhasi I'm in a good mood yekuti tikomende zvese zvamunenge machinge mapindura imomo.